Mumba Medu. Ngano yamunounzirwa neve Sarura Kids. Ini ndinonzi Ruzivo. Huya usangane nemhuri yangu. Tinogara tese kuHwange. Uyu mukoma wangu anonzi Obadiah. Obadiah anofarira kutamba bhora. Uyu munin'ina wangu Sarah. Sarah anofarira kutamba nechidhori chake. Pamba pedu tinogara naamai nababa vedu. Tinofarira pamba pedu. Pamba pedu tinogara namaiguru vedu. Maiguru ndivo dangwe remumhuri maamai vedu. Babamukuru ndivo murume wamaiguru. Mwana wavo wekutanga ndibhudhi Shadreck. Zvanzi naamai, bhudhi Shadreck vakareba kunge muti wemuuyu. Sisi Rejoice ndivo vechipiri kumba kwamaiguru. Sisi Rejoice vanotidzidzisa mabasa epamba. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Pamba pedu tinogara nasekuru Tendai. Sekuru Tendai ihanzvadzi yaamai vedu. Sekuru Tendai vanoita basa rehuforomani. Vanhu vazhinji vanofanirwa kuteerera zvavanotaura. Mbuya Esther mukadzi wasekuru Tendai. Mbuya Esther vanofarira kusona hembe. Vanotengesa hembe dzavanosona. Vana vavo ndi Sekuru Thomas naMainini Muchaneta. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Pamba pedu tinogara na babamukuru Josphat. Babamukuru Josphat mukoma wababa vedu. Vanosevenza kudhorobha vachidzoka musi we Chishanu. Mudzimai wavo ndiMaiguru Mary. Maiguru Mary vanoita basa rekugadzirisa nzira dzemudunhu medu. Hapana vakadzi vazhinji vanoita basa iri. Maiguru Mary mukuru kubasa kwavo. Vana vavo ndibhudhi Takesure nasisi Rona. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Pamba pedu tinogara nababamukuru Makodzavhu natete Nyemudzai. Tete Yemudzai ihanzvadzi yababa. Babamukuru Makodzavhu murume wavo. Tete vanorayira vanasikana kuti vakure vane tsika. Vana vavo ndiNoma naNometa. Noma naNometa Mapatya akafanana pachiso. Mapatya vana vakazvarwa nguva imwe chete. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Mai vababa vanonzi Mbuya Shamiso. Baba vababa vanonzi Sekuru Sunday. Mbuya nasekuru vanofarira kurima nekudyara miriwo nemichero. Vanotidzidzisa nezvekurima. Mai vaamai vanonzi Gogo Shungu. Gogo Shungu vanotaura ngano dzinonakidza. Baba vaamai vanonzi Sekuru Never. Sekuru Never vakambogara mhiri kwemakungwa vachiri jaya. Ndiko kwavakasangana naGogo Shungu. Mhuri yangu yakakura. Tinogarisana zvakanaka. Ndinofarira mhuri yangu yese. Ndipo panoperera ngano yedu yanhasi. Kana mafarira ngano iyi, munokwanisa kuiwana mubhuku redu rinonzi Donhodzo reZororo. Tine dzimwe ngano dzamunokwanisa kuwana paYouTube pachannel yedu inonzi Sarura Kids. Ngatikurukurei paInstagram, paX, paPinterest, paFacebook uyezve paTikTok. Zita ndiro rimwe chetero rinoitwa iro Sarura Kids. Muva nezuva rakanaka. Tozokuonai tichitamba tichifara tose neve Sarura Kids.